Haregezi siyo. Aiwa, kabati, saka mungu kuti muna haka nyepe. Haa. Ndopa nipane mfunzo, kutu muna haka nyepe wani wese, kuti ndia akata. Mfunzo wangu wani. Kana chuta haka tanga, haka tanga gore ripi. Aiwa, ka, deti ka, deti nungu na kushaika, andeti. Kuti deti. Kuti kuna kuhi. Haa. Paka tanga pache ipa. Muna non the flash god on nomzi ya. Flash no mkieta. Flash god on nomzi. Haa, bata asiri ye. Eh? Haa, flash no mzi ya. Oh. Flash as. Me ana major E eh we last I eh but ndo mziva major E bukati flash godon ndikwaziva anhu ese ivavo ndo anhu wekuti kana wariwo anhu wekuti kana pachitaurwa ndo age dzacho idzodzodzo ah zvekuti zvikakuna na bukati here ah ndikutaurira iwe imimi ye why took him amuri kupi Why took it? Tanta goes. Why took it into Ziva? Why took it? Hanyika Panga dog. Just as Panya would be good. Mukomene, dear Munatu Zogti, because Iaka to our egg. Ne bought the agate out on the agatan. You, Papa, Pepe, as not to board the guys. You, Papa, the Vano. As not to board the canoe, which will go on as yet. Why not send it so good? Whoopi, where's the dog? Eh. Aiwa. Ah, this is what we're talking about. The fortune part. Fortune domes here. Wheels of fortune. Yeah. Do as you say. Sakauro. In those that Yagatanga, Papi, Agapinda, Apere, Angar Apere, Agapinda, Pap. Ayo, Inchandanges, Ziwaga. Did you goody? Panguti. Those are goody. I'm not going to tell those. Pambiri Power, eh? Pakati, eh? But in those not a cigar. Nikanoi, you know, I get all this. Nikano ran one yeast. Even Mzano PFM, Jerome MTC, mini yeast, Diana Kaitanga, ya papi. One, as you go to Mango Moxon, what ya is it? One or two nor him is your Ongos to Ribobega to Tang. I should see it. This of Fana almost on the Tauri Sa by Twitter, Chichi. Ongosi Popakatangam Sanga, Jokofana and Infano. Sagamutas. Yeah? Mukuta asi ndiyaka anotanga anotanga bvunza ghetto rese bvunza ghetto bvunza pfana vese vechindika bvunza pfana vese akaenda mugero ndoko anonyadziswa iwe saka iwe mazuva esine junazia eh sine ko tropicana eh ko silverstone unoziva mazuva ana chubu vese munhu amurutamba naye manje anga atojamba kweso ku anga atonakirwa kwete wenyu amuri kunyepo saka maramba Ndaramba. Saka ndiani alright. Akatanga? Eh. Ah mdara andikunyepere. Andikunyepere. Kuchine painzi pamushandira pamwe muhaifridzo. Ndopaketa. Ah baba. Ndikutaurira kuti vimbai. Kweso kanga atobva. Kana kuma minisa chaiko vimbai akapindo. Kamana mwana mudiki iyo. Vimbai. Ah ozonzoti atangwa nekampana akatanga kupi. Saka gazirwa akatanga. Ah akatanga kupi. Vimbai mdara. Ah mushamunyepera. Vimbai kangwana kati aneka na 25 years. Akatsenga kamuno kaikandonge ka baby bari katsenga. Ma club esanda kudzana meje ma records ndio taito piwa ne yena. Satenji faro hereso. Ah ndi ndakatanga akatanga papi. Kusaka munenga zvino bigwa kuti ndiye akatanga. Eh ane izvezvi chakagona kungopa zita. Ayo bata unga pika zita mwana asirwao. Ndio zvakaita ka ndi ndokupusa kwa yana ita. Nechito afana mune muchizviti vanhu akangwara imi iye muna achiitiswa akatopa zita mwana asirwaji asiri akatanga naro bebe eish ndikutaurira aya exozo angu ndiro graft wa alright anu aya bati naro tozo rako rakanyanya shamwe ayo ndere kubasa hapana kuchinzi mufundisa kwachifamba kubvunza makuo ah makuo here yakungo verify ma facts shamwe ah pamuneri yanaine nawo makuo here bati sande murikuuya ndiri handiuye chechidzano akadare Ah, munongo ya. Gather your facts, mamini. Gather your facts.